Ndichikutambirai zvekare pano paZirare 263 pano pachange ndichikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kuti followa mahara ndati subscribe nekutena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe news updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona news updates ezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe ndati like this video. Vadikanise kuziva kwa munozviita news updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane news updates akangoti wandei pasi video. First update inyaya yandirwadza isad news. Tichikoti rest in peace kune vakatisiya. Ngavazorore murugare tasina tarisiro izvi zvinhu zvatinenge sina kufungira. Nyaya iyi yakaitika kuShurugwi mu area iyo inonzi Gakaka area. So, yakaitika kuGakaka area. Chakakonzeresa kuti pave negomba ranchataura nezvaro inyaya yemaChina aimaina inonzi Chrome. Zvisinei zvavaimaina inonzi Chrome vakasiya vakachera gomba ipapo vakabva vangopasiya. After wapedza kumaina Chrome yavo vakabva vangorisiya gomba iri rakadai. Ndofunga muri kuziva inguva yerain season mvura iri kunaya. Gomba iri rakazara nemvura. Pane family yakahaya Honda Fit. Family iyi haya Honda Fit vainge vari 5. Vari 5 kudaro driver ndiye ainge ari wechi6. Saka Honda Fit iyi yanga ine vanhu 6 mukati. Zviri kunzi Honda Fit iyi yaimhanya zvakaipisisa. Honda Fit ichimhanya zvakaipisisa yakasvika ichiwira mugomba iroro. Yawira mugomba iroro munhu 1 akakwanisa kubuda muHonda Fit akaenda kunze. Vamwe vese 5 kusanganisira driver vakafira ipapo. Zvakaitika musi weSunday makuseni kusanganisira mukadzi ane nhumbu akafira passport. Chikoti rest in peace veukama ndavani chimine tariro tinge sina tarisiro izvi zvinhu zvatinge singatarisire senyika yeZimbabwe. Zvandoda kuitaka dakukusiyai muchiona video ripaibuditswa Honda Fit yachona vanhu vafa vadikani tarwadziwa veukama ndati chemene tariro vana vanosara dziri nherera zvinhu zvatinge sina tarisiro senyika yeZimbabwe. Ndatina matei nguva nenguva kwese kwatinenge tichienda ndatina matei ndatisei maprayers tichiyambira futi vanotyaira mota kumhanya handiko kusvika toti tinosvika chete. Ndatione this video. Iya kufamba manje ngasafamba. Yabakwa. Ana izakabhala. Mabebza ajima. Awangwachire vachibobati cheneka rebesa. Uyo munhu arimo. Asati akira perera. Ari mvura imbobuda nikuona kuti vanhu veitwa sei. Cheni yarebesa. Ngaitreke chibuya kuno. Ako achagotenga. Next update video iri kutsviriridza streets social media. Ndofunga munongoziya pana sekuru vari kubuda streets social media vachiti kuna Apostle Miracle Paul takanzwa muchiti mune simba rekuti munotora izwi remunhu muchiridzosa kana kuritora ombotadza kutaura. Kana muri kugona imimi kutora mazwi evanhu vachitadza kutaura mafans kana kuti vanonamata chechi kwa Miracle Paul musatuke inini ndo zviripo pavideo. Hanzi endai kupare rinyatwa hospital munoporesa zvirema zvese zvirimo kana muchiti makatumwa naMwari kwete kuda kungoti chikidzira pasocial media. Hanzi tikuona zvirema zvakawanda munyika yedu yeZimbabwe ende hamusi kuzvibatsira vanhu vari kufa kupare ukoko asi munoti munomutsa vanhu vakafa. Vadikani da kukuisira video iroro da kutione video iroro wapedza kuona video da kutaura zvaunofuka comment section kuti ndiani ari wrong. Vasekuru ava here ava vemudzimu kana kuti Miracle Paul ndiye waunomhanya naye. Ndinokumbira kuti zvaunofuka comment section ende vari kuti kune challenge yaEmmanuel Makandiwa yavakaofa iya ye 1 million yekufembera chinhu chiringe chirimo muhomwe. Hanzi ndinenge ndiriko ndoda kuona kuti ndeupi chaiye munhu waMwari pachabaka fire musi weSunday ende pachapisa. Da kusiya muchiona video rawo hanzi maprofita muri kunyepera vana veZimbabwe kusanganisira vana Miracle Paul. Ndo vanhu vanga vachitaura
ndo mazita avanga vachitaura pavanga vachibuda vachiita zvemudzimu wavo patiktok. Zvana kuita da kusiya muchiona vhidhiyo, apedza kuona vhidhiyo inisahatirari handirari zveshuwa. Ndiri kudzoka zvekare munguva inotevera, saka ndati garei tasubscribe nekutena on the notification bell uyezve malikes akatikoshera zvakanyanyisisa. Much love. Kwazwai wazokoro tate guru Meshkai, ndakamirira vana vangu veZimbabwe nenhau ye1 million challenge yamakandiwa. Saka ndiri kuona maprofita akawanda ati pindurei nhau iyi, asi vese vari kutiza pane nhau, vari kutiza pane nhau. Ndombotanga navaPaul. VaPaul ndakawa muchiti mimi mune simba rekuti mvura naya, mvura yonaya, mvura mira, mvura yomira. Ukandifonera uchiti kumba kwako uda kubvisirwa marata, munoabvisa ipapo ipapo. Zvamune simba naye munhu waMwari. Mukati mimi munotora inzwi mozoridzosera after 30 days. Aiwa, ndakafara ndikati muZimbabwe tine maprofita ane simba rakanyanya kudai. Ini ndechikumbiro nekuti makati muri munhu akasununguka. Ndinokumbirawo kuti mbeveve dzese dziri muZimbabwe dziya dzongotsvakwa, dzongouyiwa nadzo kwamuri, mongodziisa manzwika dzese dzotaura, mongodziisa manzwi dzese dzotaura mbeveve. Aiwa, toumbiraka. Aiwa, mune simba rakawandisa munhu waMwari. Saka ichangove chikumbiro hangu kwamuri kuti munhu waMwari tine mbeveve dzakawandisa muZimbabwe. Pamwe vangadaro vasina kukuudzai vanhu, kana kuti vanhu vanga vachidaro vasingazivi kuti tine muprofita ane simba rakawandisa sezvizvi. Saka nanchikumbirawo kuti mbeveve idzodzoka mutiporeserewo munhu waMwari. Vanhu vatambura ava nekuti simba renyu ramuinaro imimi handifungi kuti chero kuJairos Jiri tingave nezvirema munhu waMwari. Tokumbirawo mumbotishanyirawo futi kuJairos Jiri munhu waMwari. Chachikumbiro ichi, chikumbiro munhu waMwari, nekuti aiwa simba riri mamuri rakawandisa zisinyamboiti tenzi wangu. Munhu waMwari, nevamwe vandakaona vachitivo kwanzi totoibvuma challenge, zvishoma izvo zvekutaura zvichinjuru muhomwe, toda security, toda zvakati. Vana vangu havachadi kutambwa navo varume, muri kupanzwisisa. Saka ini ndiri kuti challenge kuchipatara. Pinda muchipatara muya kana une simba uchizviti wakatumwa naMwari uri murume pavarume. Pinda muparenyatwa muya ongorayira nzwi kuti munhu wese akavata pamubhedha ngaamuke. Aiwa, vana vangu vakuda kuziva Mwari wechokwadi, vakuda kuziva kuti kwatiri kutevera kune simba rekuporesa here kana kuti hakuna. Varume, simba iroro ngariratidzwe kungoma huru, simba iroro ngariratidzwe kunguchenuku, Mpilo Hospital. Nyika iri kutambura zvipatara, iri kumishonga, nyika iri kunetseka nenyaya yemishonga. Isi tine vanhu vane simba semi varume, anozviti murume. Kana muchindida muchallenge ndondiripo papo, ane nharo nezvine nharo, ari kuzviti murume chaichai akatumwa. Ndiratidze simba rako kuJairos Jiri. Ari kuzviti murume akatumwa chaiko chaiko. Maprofita ese ari muZimbabwe hamuna kutumwa imimi. Kana makatumwa chaiko chaiko, handidi kuona munhu kamunhingi muparenyatwa. Ngavabude vanhu vaende kumba. Vanhu ngavanogara kumba mavaporesa. Vanhu ngavabude kuna nhingi White Hospital zvichavanewo. Zvipatara zvakazara. Maaccident ari kuitika munyika. Misai maaccident varume. Sei ropa richideuka munyika. Handichadi vana vangu kuti murambe muchitamba navo varume. Sei ropa richideuka munyika. Ndimwe nhau iyoyo. Mirai kutamba nepfungwa dzevana veZimbabwe. Ari kuzvita akatumwa, hakuna zvekuti kwahandei kuNational Sports Stadium. Indai muzvipatara, venyu ngaive muzvipatara. Varwere vapore vaende kumba.
mari iri kuita basa rekutengeswa mushonga kune dzimwe nyika ishande zvimwe, kwete izvi zvamuri kutaura izvi. Tisatambe nevana vangu vakomana. Ndonzi tateguru Meshikai, ndakamirira dare remadzitateguru, dare reZimbabwe. Vana vangu veZimbabwe handichadi kuti mutambe navo vakomana. Yakwana nguva muchibuda pachena mozikanwa kuti uyu muprofita kana uyu hasi. Simba iroro ngaruonekwe muzvipatara, simba iroro ngaruonekwe pakuporesa mapenzi, simba iroro ngaruonekwe pakusunudza vakapofumara. Nekuti Pita chaiye paakaenda chinoparidza zvaJesu, vanhu vakamuseka. Pita akadzokera akati, Jesu chindipaiwo simba rekuporesa kuti vanhu vazive kuti ndiri kuparidza imi. Akaenda akanosumudza chirema chikafamba. Saka kana imi muchiti makatumwa naMwari zvechokwadi, varume, ndiri kupai challenge yekuchindai munokumbira simba serakakumbirwa naPita, mobva maratidza simba iroro mukati menyika. Vanhu vobva vatevera vachiziva kuti zvamuri kuvaparidzira ndizvo chaizvo chaizvo. Yakwana nguva yekuti chokwadi chichibuda pachena. Ndinokutendai vamakandiwa ne1 million challenge yenyu yakonzera nekuti imi mugozofumugwa futi zvekare kuti hapana zviripo. Ndini tateguru Meshikai ndiri kutaura. Hapana. Kana imimi muchiti makanyanya, imimi nokokuti 6 mapenzi chete anofanwa kupora ese pangoma huru apo. Vamakandiwa kana makanyanya makatumwa imimi mune simba raMwari. Nekuti simba renyu varume nderekuroya. Ndakanzwa umwe achiti kwai ndokubvisa nzwi ndogara naro 30 days. Simba rekuroya ndo raminaro varume imi, kwete raMwari rekuporesa. Ndatenda.